say the chapter 2 tichienda kusvika rapera. Handisi kuti chapter 1 haina kukosha. Ndiri kudaro nekuti wamwe taane background kare kubva mumaSabbath school lessons atanga tichiita ekuti maraki zvimbori chii kwatiri. Ndichangodzokorodza zvishoma-shoma zvechapter 1 kuitira vari kutanga kuti waite kecha zvakanaka. Handitika? Saka nditenderei kwekanguva ndimhanye pamusoro pachapter 1 tichiziva kuti asi nyaya toda kuwaka zvikuru sei kubva chapter 2 zvichienda mberi. Handitika? Chapter 1 yebhuku raMaraki. Maraki, muprofita Maraki, kuti Maraki, kuti rigonzi muprofita Maraki, hatizvizivi riri exact name romunyori. Vari kujeka? Asi chatinoziva ndechekuti kuti Maraki kana kuti Marakai zvinotaura pachiHebheru kuti mutumwa waMwari. Vari kujeka? Messenger of God ndo zita rebhuku iri. Izita kana kuti ibhuku remutumwa waMwari. Mutumwa iyeye hatina identity yake yatinogona kuti ndimwana wanhingi somuenzaniso zvingaita mamwe mabhuku iko zvine zvindambovhura random panapa mubhaibheri rangu bva ndaenda kunotangira Amos somuenzaniso. Mukabata bhuku remuprofita Amos, mashoko ari ekutanga anoti mashoko aAmos waiva mumwe wavafudzi weTekoa akaona pamusoro paIsraeri mazuva aUzia. Introduction iri kukupa zvimwe zvaungaziva zviri namwe zvaAmos nesetup yekuti azotaura mashoko zvaimbobvira nekupi nekupi. Handitika? Ukaona mamwe anobva ataura kuti shoko rakabuya namuprofita nhingi mwanakomana wanhingi achitaura vanhu wakadai. Vari kujeka kuvaIsraeri. Asi raMaraki rinotanga nekuti chirevo cheshoko raJehovha kuna Israeri chakatumwa naMaraki. Vari kunzwika? Musarasikirwa nokuti Maraki ndiko kuti mutumwa waMwari. Vari kujeka? Saka ukanga wakubvisa zita romuprofita webhuku iri kuti mutumwa waMwari panzvimbo yaMaraki, zvinoverengeka zvichiti chirevo cheshoko raJehovha kuna Israeri chakatumwa nomutumwa waMwari. Vari kunzwika? Maraki kutaura messenger of God. Chirungu chazvo chinoti the burden of the word of God to Israel by Malaki. Utori mutoro uri pamafudzi emutumwa. Mutumwa kuriko kuti Maraki.
ari mutumwa anobva kuna Mwari. Vari kujeka. Tikaona takwanisa kufana tabata izvozvo, yavanoti pachingisi, if we can wrap our minds on that, hazvizotiomeraba kunzwisisa kuti hongu ari kutaura semouthpiece, asi shoko raanaro kuti zvigozonzi kwaari bhedheni nechirungu, nekuti shona panapa haisi kugona kuti mutoro, iri kungoti chirevo cheshoko. But endai kuKing James, inonatsotaura bhedheni of the word of the Lord. Saka akasenga pamafudzi zvaanzi naMwari enda nazvo kuwana waIsraeri. Vari kujeka. Tichitaura nezvaIsraeri, vazhinji tine dambudziko nhasi unowu, because dzidziso ino, you see, Satani hafaniri kugona kuwanikwa. Wamwe ndowanobva wagara wavharidzira pamweya yese yetsvina yakaipa. Mweya wakaipisisa pamadhimoni ndeunonzi wechifarisi. But pakataurwa nemafarisi, vanhu vane kapikicha kasiriko. Mweya wechifarisi, kuti Kristu agozoita chapter yese yaMateo 23, hamusokudza nyaya, anoti mune nhamo mune vafarisi, pane panotaurika kuti munodzivisa vanoda kupinda, imimi musingapindi. Urikwanzwa? The Pharisee demon, mweya iwowo wakatekeshera panyika, uripo kozovharidzira anoda kuponeswa, because ivo vanoziva kuti takavharirwa kare nemaitiro edu. Urikuona? Ndiri kuzvitaura izvi takatarisa nyaya iri panapa nengari yokuti Satani ane spiriti iyoyo muwanhu kuti ugare wakatovharirwa kunze, zvisabatike kuti zvizvirimo, because hawamo vamwe mamboende. Ende tofanira kunamata kurwa nemweya iyoyo. Ndiyo inoti chero matotaura nemunhu zvakanaka pakati pesona, achitozvidza kuti asi izvi zviri kusvika. Ndiri kuda kungoita muzamo kunosvika ndinzwa pagiraundi nesabata rinotevera. Musi wesabata panoita chinhu chinomumisa achinzwa nemunhu. Vamwe vanobva vati ukaenda ikoko hazviperi musheba. Ivo vasakabuya. Mweya wechifarisi unodzivirira vanoda kupinda nekuti ivo havasvipi. Unotoshanda kunyangwe nevanopa mabasa mweya iwowo. Pakati pesondo pese kunenge wakati zii. Saturday uchiti uda kugadzira kuti umboya panapa, wobvunzwa mota yakuridza panze huta, nziwai munotilaitira majecha, wototi Mwari wandinzwa, svondo rese rapera tisambowana mabasa, razowanikira nhasi chete. Kuna kumwe kuti dai achinge ari Mwari muridzo yesabata, wobva apo basa racho nesabata racho. Hamusi kuona kuti pane mbinga, but hauzooni. Ndiri pana Maraki. Shoko raMaraki riri kubva kuna Baba. Urikuona? Ndobva ndataura nemweya wechifarisi. Imwe nzira yacho yemweya iwowo
panyika kuzadza pasi neungano dzakasiyana siyana dzine vanhu vanonzi vatumwa. Ivo wasiri kubva kuna Mwari, wasingafite umarakaya, nokuti marakaya mutumwa waMwari. Ari kujeka. Saka mukagara mane amunoti mutumwa nechekare, hapasi Kristu anoti wakakomborerwa wane nzara nenyota yokururama nokuti vachakudzwa. Urikuona pakagara gepi remutumwa razadzwa, nzara iyoyo isisipo yekutsvaga mutumwa ezini marakaya, bokozi maanaye wamwe wacho unenge wari akaitwa mawallpaper epamafoni, vamwe vanotoiswa mudzimba. Mwari wa upona zvinoita kunge zvakanaka, because kutsaudzwa kunenge hope. Hauzvizivi kuti kutsauka kusvikira wapepuka, ndosaka usingazivi kuti kurota kupakara uchipepuka. Ndakambobata uripo. Saka panyika pane zvitendo, in fact chitendo chine mafragments ane tukwata. Kana chiri tukwata, it can actually be a very big gathering, because dzinotori ne chakati international chidaro zvichidaro, but zviri kuitwa mhiri nezviri kuitwa kuno, kana mweya wacho uri wechifarisi chinomisa vanoda kupinda kuti wasapinde kuti iwo havasi kupinda, nenzira yekuti munenge muchiti maane mutumwa kare, iye asiri mutumwa waMwari. Tinenge taane chimiro chokuti pagutiswa already nzara yekutsvaga messenger of God, ipo pasina maraki abva kuna Mwari sezvatiri kuona panapa. Ari kujenga message yatiri kutaura iyi, hatisati patapinda mairi, ndichiri kuintroduction, ende nemhaka yekuti ishoko rekuwandudza kana kuti rewandudzo, shona inoti wandudzo, but chirungu chazvo ndiko kuti reformation. Ishoko rekuwakwa kwepakapodomoka, repairing of the bridge. Muri kuona nemhaka yekuti ishoko rekuwaka pakaputsika, zviri nyore kumuteereri waro zvikaitika kuti handiti mavhidhiyo mamwe ari kuitwa, kuona kusvika pamineti yapasvika iko zvinezvi pavhidhiyo, wotofana wati ndanzwa achiti chokuti kureva kuti ari kuataka mamwe machechi, wobva wafana wadzima chido chokunzwa zviri mberi, because you feel offended kuti ari kuataka machechi. Inini sofa hapasina yandadomora, asi ndangotaura chete kuti but zviri panyika, and this spirit exists and it's very dangerous. Vazhinji hatigone, hatisati taanaro simba rokuti identify this spirit, but zvinhu zviripo from time yaKristu. Chandiri kuda kunyengerera kumuoni kana kumuteereri ndechekuti usafana waita conclusion usati wanzwa nyaya yacho izi. Ndinoda kuedza kuwawarira kunyengerera mweya yevanhu vaMwari kuti inzwai kusvika kumagumo,
usozvitimanidza zvinhu izvi. Test them with the spirit, with the word of God. Uone kuti ndizvo here kana kuti kuatakwa kwemachechi. Tichiri ipapo, the wording itself rinonzwika zvakanaka kumumwe ari kunzwawo sekunge zviri kudaro, asi shoko raMwari rinoti kune kutenda kumwe, tariro imwe chete, rubhabhatidzo rumwe chete, mweya mumwe chete, Mwari mumwe chete. Yet tine mafragments ane zvitendo zvine chichiti Mwari wa Paulo, they can use names, biblical names. Ichiti Mwari wa Paul, ichiti Mwari wa Ningi, ichiti Mwari wa Jacobo, ichiti zviri zvitendo zvisingagone kunge zviri pamwe chete pakuzonamata kwacho. Asi dai kuri kuti taidzokera muscripture toti at any given time tina Paul, Jacob, Abraham, Ezekiel, Jeremiah, Amos, kuri kunzi wararama panguva imwe chete. Awa vanhu ava vane mazita ane zvitendo izvi waingatogona kusangana pamwe chete vachinamata Mwari umwe chete zvisina trouble. Asi kereke dzine mazita avo dzisingagoni kusangana. Vari kujeka. Saka dzidziso dzinozonzi isusu kuchechi kwedu tinoti. But ukaona somenzaniso saPaulo, ndikuda kuedza kunosvika munyaya yangu, aigona kufamba pachechi iri paKorinde, iri paEfeso, iri paTesalonika, iri paRoma, achiparidza chinhu chimwe chete pasinganzi necongregation yepaEfeso. Izvi hazvisizvo zvatinotenda muchechi medu sezvamambo. ZveTesalonika ibva masiya kuTesalonika ikoko. Panapa kuchechi kwedu tinoti. Urikupaona? But mutendi wanhasi anotogona kufila comfortable kuti isusu kuchechi kwedu tinoti, asingagone kunotsvaga kuti but is that Bible best? Zviri kuvakira here pashoko raMwari. So Maraki, shoko raMaraki kana kuti mutoro ukasengwa naMaraki achinzi Maraki nemhaka yekuti regai zviite breakdown zvakanaka. Malakai chiHebheru chinoumbwa nemazwi anoti nhume yaMwari. Varikuzvika? Varikujenga? Riri kuzotorerwa kunzi izita, but kureva kuti nhume yaMwari. Kana kuti mutumwa abva kuna Mwari. Varikujenga? Zvanazvo zviri kunzi ipai vaIsraeri. Ndiri kutaura nemweya wavaFarisi at the same time. Tisati tanyatsokuti choo munyaya. Wazhinji wanogona kufana wabatwa nemweya wechiFarisi unoti wasapinde nekuti iwo hawasi kupinda. Nenzira yekuti kwanzi kuwa Israeri. Iwe unosanganira napapi paIsraeri wacho. Same one wanenge wachiti asi tiri watendi. Maizviziva here kuti hakuna kunobudira chinonzi mutendi kana kusiri kuwaIsraeri. Ungachitozotenda zvako another God asiri
capital letter G. Munogona kutoisa any capital letter G because kuti God title. But chinonzi kutenda, faith, achiwambira kumwe kunze kwa Israel. What up? But faith yakatanga na Abraham. From Abraham, Israel came. He comes, Israel coming from that. Anotokudira kuna Abraham. Saka chinonzi chitendo zvinhu zvaIsrael. But Mwari kana achiti Israel haasi kutaura ba kuIsrael kuna Netanyahu. Wongu prophetically ndo location ndo kwaifana kutikira zvese. But denga hariso bharati nekuti tavashaira kuIsrael roshaya plan rinowana Israel spiritual. Warikujenga vaEfeso Paul anototaura kuti isusu wakange wari muvhini womusango takazochekerwa grafting nasono kudzidza kwadombera vanhu vanotoziva kuti uyu mango uyu hausimba dzauri kubereka idzi dziri kuberekwa idzi wakazoita mupfekedzero kuti dzikuti anzi inonzi chikumango inonzi Kent. Inini ndine Kent. Changu chobereka chakadai. Mukatema uku chikafungirira pasi ukaona dzichobuda ari magreen mango aya atozoti mabhuru mango. So ndo zviri Mwari pakapotsa Israel ndokutoka kuti ngaarovere hatina mambo kunze kwaSisa. Mwari vakati Israel varamba kuchitoramba akange asara because kwanga asara vanonzi vaJudha. Urikuona zvakanaka rudzi rwaJudha ndorwanga rwasara muJerusarema nerwaBhenjamini. Munguva yeIsrael akatsemuka into two. Jeroboam akaenda ne10 tribes kuEphraim, sare Rehoboam newaini mpaka kusvike time yaKristu. Ndosaka mudzimai weSamaria muIsrael akanga akutaurira mumwe muIsrael kuti isusu maSamaria nemaJudha hatijidzani. Aifunga kuti muSamaria muIsrael aigara muSamaria. Aitoziva kuti tsime raari kuenda pariri nderaJakobho. Jakobho asiri muIsrael ari baba waIsrael. Eka because Jakobho ndiye akazonzi hawa kunzi. Murikuona? Saka wana varudzi rumwe chete but handipo pane nyaya yangu ndembokuti wana waMwari Mwari vatibatsire iyi nyaya iyi irevival and reformation. Anditika tikadzakara taita chitendo chinotipa a different message asiri Mwari. Nzara nenyota zvokutsvaga messenger ane shoko revival nereformation kusvikira Kristu achiuya tinenge tisina ba, but we will have a whole different version yechiKristu altogether chinenge chichinzi chiKristu icho chiri zvimwewo. Arikujeka nanhasi panyika panobva zvakadaro. Bhuti yangu inonzi Adidas kai original. Umwazoti nyakatarisa hapasi kuti Adidas pakanzi Adibas. Uzotarisa una chidii chachakatarisa kusiriwo nai. Asi pane tumitsetse tungati uchitoti uitovhaira kuti ndine original Adidas uzonzi Adibas pakati Adibas hune kuri ndasina uzombozona apa yaani patatu patsemu chipfeka chiko ndo zviri panyika sikazichenjere kutaudza mara mutoro wanawo vari kujeka shona haisi kugona kuti mutoro but
kuchirungu kunoku ndiani akavhura maraki pachirungu raidzapo nechirungu iri kuti the burden of the word of the Lord to Israel by Malachi. Dai kuri kuti ndini ndonziturikira pachimwe kuti shona itaurike sekunyorwa kwazvakaita nemuking James. Ndaingati mutoro weizvira tenzi kuvaIsraeri naMalakai. Saka ari kuuya akasenga vari kujeka kurudzi. Ndopandinoda kuti tibate zvakanaka kuti kazinge takuenda kuchapter 2 tizive kuti inyaya yakamira sei. Ari kuuya kurudzi rwechitendo chazvokwana ndokuti Israeri kana pane nyaya dzefaith hadziwanikire muzvimwe zvitendo zvakasiyana siyana. Mazuva ano vakudaro tichera madictionary akunyorwa zvakasiyana definition dzacho. Andidika there are various faiths. Andidi Muslim faith because watendi vanhu vari kutenda chinonzi chi Islam. Kune Hinduism, kune zvakawanda. Satanism zvitendo. Urikuona Paul zvimwe zvachandotaura kuti zvaiva nani taingasazvitaura but seshem. Maraki ane mutoro uri kufanira kunoturwa kuvanhu vanonzi ndiwo chaivo. Amen. Tisati tamboenda kure shoko raMaraki rakaoma because hausi kunoparidza kuvanhu vasingazive Mwari, uri kuenda kuvanozviti ndiwo. So mutoro because uruda kunoticha ari kuti anoziva. Yes. Kufanana nokuti tikange takagara kumotikari, inini ndiri pasiteri, ndine chitambi chekudhiraivha, uyuwo ari mutyairi. Kana zvikada kuti agondidzisa kuti but pamune muchityaira apa itai zvokudai, ndoti shamwari wakanganwa here kuti ndinacho muono. Muri kupaona? But ndikapfuura red robot anotaura kuti mutyairi munotiurayisa. You need to pfavai zvenyu nemotikari tinosvika. Muri kupaona? Zvakuda passenger ine licensewo ikuti izive kuti asi burden yangu kana ndichimuonesa pari wrong pake ndinofanira kumuonesa nenzira iyi, kurwadza kana kusairwadza, but anofanira kuti aoneswe kuti robot kana rakatsvuka haripfuuri. Ndo message yaMaraki ichibva kuna Mwari. Ndi Mwari wari kupa shoko nomuprofita wavo kuvanhu waenderera kusvikira tenzi achiti chinzwai kokupedzesera. Kechingani? Kupedzesera. Kana zvikaitika kuti tatadza kunzwanana pazvandiri kuti korektai izvi nekuti munoti munoziva, ndichaunza kutukwa pamusoro penyu. Ndo shoko raMaraki, ndo mapeto aro, nekuti Maraki i4 chapter chetu. Yechi4 chapter 4 verse 5 inotozotaura kuti ntarirai noudza muprofita. Ndo panozodurwa, ndo panozodomorwa zita romuprofita wacho, kana chiti muprofita tutaura message remutumwa wacho kuti anenge ari Eliya, iye wacho ari kunzi mutumwa waMwari kumavambo kunoku, kuti mugonzi
anzi anonzi Maraki anenge ari Eriya. Haleluya. Amen. Neimwe nzira paanozotaura Maraki 4 kuti kuchatumwa Eriya before zuva rekutsamwa kwaMwari rati gedye. Eriya iyeye is the messenger waMwari akatakura mutoro wefinal warning. Ndiye Maraki wacho, ndiye abva kuna Mwari wacho. Hakuziva kuti Maraki mumwe munhu, Eriya mumwe munhu. Eriya is the Malachi, or Eriya is the messenger of God, ane burden riri kufanira kuturwa kuIsraeri yaMwari. Amen, church? Amen. Saka spirit iyeyi yatiri kuti iri mbozi zvakanyanya kudaro yechifarisi inoshanda nenzira yekutumidza mazita kuvakuru vezvipoka nezvipoka nezvimapoka zvedziungano dzinenge dzichiti tine mutumwa ningi. Ukuona pandiri kubata apa wana waMwari handitokodzeriwo kupabata dayasipe Mwari. Haisi nyore kuparidza meseji iyi because iko zvinezvi tikanga tichifamba pairi tiri kurwa nemasimba makuru anotonga muchamberi. Principalities and the powers of the kingdom of darkness. Wrestling yemhando yepamusoro yekutoti isusuwo zvedu wanaangana hatina pamasimba ekuzvirwisa zvinezvi nayanga asiri kuJesu Kristu. Because tiri kutaura inonzi organized crime panyika. Iri organized kudaro ine nyongari pakati payo because mazita anenge akapuwa kuti iyi inonzi kereke yamutumwa nhengi kana kuti tina mutumwa nhengi, asi dzakadaro saizvozvezvo sekutaura kwatamboita dzisingawiriraniba, but mukusaiwirirana kwadzo nhengo yekurwa ikabuda kubva uku ichienda kopinda kune imwe kereke ine mutumwa asiri uyu. Pangangoita zvapo noizi yekuti tatorerwa nhengo, but kwavari haisi that much of a deal because kungochinjanisa chete kuti wakudhakwa nezvipi wofamba uchipembera kuwanhu kuti mazuva ano ndakarengera wawa asi ndiri kumwa mudzepeti. Changosiyana chete chidhakiso asi uine different form of kudhaka. Asi zvikaitika kuti wepamutumwa chakati asiya akanojoina high Sabbath Adventist movement, noizi yacho yakakurisa inokurisa zviri disproportionate nezita iri, because iri kana vachiritaura zvinhu zvichinge zviri normal zvinonzi kachechi. But zvikaitika kuti munhu abva kuzichechi kuya kukachechi, dambudziko racho harisi proportional nekachechi, rinenge rakakurisa. Who is fooling who? Aripandaisedza naye ndakamuita aizodaro. Saka pane zvikuitika. But nyaya ndinazo ndeyamara. Ishoko raMaraki riri kufanira kuturwa kuwanhu waMwari. Kana kuchinzi Israel, please batisai zvakanaka kuti Israel umbrella name, izita rinotaura people of God. It's a secret.
urikwanza zvakanaka. Mumutauro wanhasi, because ichi chiprofita ichi mulanguage yanhasi, dai taipanyora nemazwi anhasi, paizoti chirevo cheshoko raJehovha kuna maKristu chakatumwa naEliya. Arikujeka. Sei ndiri kudaro? Ukanzi wamuIsraeri hazvitaure kupinda denga. Arikunzwika zvakanaka? WaIsraeri identity ichiti Israelite, dai vakanga vane passport muofisi manguzo wacho, mhomho yese yakanga yakunamata zvifananidzo padhani kana paBheteri, uchinzi wasazodzokera uko kuJerusarema, Jerobhoamu achiti kumakata kuenda kuJerusarema, iwo wakwira kuenda kumakomo eEfremu. Can you imagine? You climb up the mountain, wasvika koko wotaura munhu muri pamusoro pegomo kuti kudzokera kwawabva uchikwidza kuno kumakata. Hamuna kukadzoka. kuEfremu, the mountains of Ephraim, munoona titore nguva yekuzvinyatsa kuzvinanganidza. Makomo eEfremu, waiti uri kumakomo eEfremu, kuna kwaiva is the northern side of Israel, of Jerusalem. Varunzika? Kunorth, kumusoro, varikujeka. Because Jeroboamu mweya wekushanda maari ndewa Satani akati I want to go to the sides of the north. Obva atora literal north akananga kumakomo eEfremu. Waitokwidza kuenda kuEfremu, waikoko ukacheuka kudai wakatarisa southern side opposite yenorth, unototi zasuko ndo kuJerusarema, nokuti tauya tichikwidza kusvika kuEfremu kuno. Nizaiverenga izvi ndiFirst Kings atikutaura nezvayo, tichamubata zvakanyanya because First Kings ane nyaya dziri kutsurwa naMwari nebhedheni iri marakai, but regai ndimboedza kuzvisanganisa kunganguva kadiki karibu. Jeroboamu akati it is too much, zvakanzi zvakanyanya kwamuri kuti mukwidze kuenda kuJerusarema, kukwidza kudzika. Yeah. Mubazo. Saka takuitira izvi kuno imimi waIsraeri kuitira kuti munge muine mutambo wakafanana newekuJerusarema, like rubazo. Nanhasi zvakadaro vana vangu, izongokwidzai muzvinamato zvakakwira imomo makakwirira imomo. Ndikutya kutaurisa because kunozonzi ari kuata kumwe. But I have a message to give. Zvitendo izvi ukada kuuya kotinamata chinamato chiri kuti zvanzi naTenzi zororai nemusi weSabata. Rest on the Sabbath day of the Lord. Munotaura kunzi kumakata kudzika. Mubazovana. Ndanga ndiri kunzwa hama yangu ichitaura zvikadzi. Ndanga ndiri kutaura nemumwe nenyaya yeSabata. Obviously munhu ane background yakanaka ye-understanding the 7th day. I mean the 7th day Sabbath. And then more Adventist, so to speak. Akasainzwa zvakanaka nyaya, anoenda achiti kune chechi iri kudzidzisa kuti Sabata harisi Saturday. Iwe uchida kuedza kumuudza kuti the Sabbath day rinonangana nerinonzi Saturday. MuBhaibheri
hamutorina kakuti Saturday. Mune 7th day of the week, which today corresponds to the Saturday. Musoro ratinaro. Because muBhayibheri mazuva mairi chete anotaurwa nezita. Pakusika kwaMwari. Preparation kureva day really before Sabbath. That day ilinotonzi muno muBhayibheri. It's the 6th day. Then Sabbath inonzi Sabbath. Nobody is the 7th day of the week. In other words, because the Lord rested on the 7th day. So zokuti ranangana ne Saturday is incidental. Zvananga dai nangana ne Wednesday. Tingadai tichinzi masabata anosangana ne Wednesday. So hazvisi muSaturday, but zviri mu7th day. Amen. Tikadzakatana understanding here kuzoziva kuti kune rechisikiro neaya ekutemaya anonzi maordinances anotaurwa kunzi iwe Mozisi chiti kuvaIsraeri kana zvikaitika kuti mutambo wechakati wanangana neSabbath, Sabbath rero rinonzi rakakwirira because it's already a Sabbath in a Sabbath. Unogona kuita dambudziko. Saka isusu nyaya yedu panapa mutoro urikubva kuna Mwari uchienda kuvanhu vanonzi wanazvo. Tikazodzika zvetukai zvakati oneni, but wanoerenga go through the entire book racho, chapter yacho yekutanga kuti tiende kuna 2. Muona tisati tasvika pana 2. But pachapter 1 ipapo verse ya 6 inonatsotaura chiti mwanakomana unokudza baba wake, nomuranda unokudza tenzi wake. Zvino kana ndiri baba wenyu, kukudzwa kwangu kuripiko? Kana ndiri tenzi, kutyiwa kwangu kuripiko? Ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo kwamuri imi vaprista vanozvidza zita rangu. Zvino imi moti tinozvidza zita renyu neiko? Muri kuzoona zviri panapa. Tina Israel ari kutaurirwa problem area okweshena kuti but matiipi yacho because haasi kuda kubvuma kuti asi Mwari vanongedza ichi. Muri kukaona zvakanaka. Ndati pakati hapasi right mwanangu. Muri kureva papi pacho? Anoenda kobvunza a question yaansiwa nechekare. Vhesi ya 2 anotaura kuti ndakakuudzai ndizvo zvinotaura Jehovha. Kunyange zvakadaro imi munoti makatida nei? Ko Esau wakanga asiri mukoma waJakobho here? Ndizvo zvinotaura Jehovha. Kunyange zvakadaro ini ndakada Jakobho, ukaibata usingazivi zvakanaka nyaya yacho irikufamba sei, zvinenge wari kusarudza. But the truth is wari kuti I have 2 of you muchiita miitiro yakasiyana. Imi muri mwana womunhu, muri kupanzwa? So pana Jacob, pana Esau, muri kupaona? But zvonge Esau araswa pari kudiwa because pari kunzi ndinowenga. It's not kuti Mwari wakanga vane ruwengo naEsau, but Esau akazvipozishina pokuti Mwari anoti usadaro. Unoona? Sezvandiri izvo zvinezvo tine vana vakomana 2. Handiti ka
zvikaitika kuti wari kuenda kwakasiyana, ndine raramiro yekutaura umwe wacho kuti ndikawenga miitirei, anotogona kuenda achiti baba wati vanondowenga because miitiro inoidentifya munhu. Urikuona? Saka shona kaichizotaura kuti kashiri kane muriro wacho. Unotokaziva kanonzi kasisine inhawe kuti kanoti sisi zita riri kubudira pa muriro. Anzi chinonzi chikwira mugombo. Kwira mugombo ndozvawanoti saka chinonzi chikwira mugombo. So zita riri ku ndingati zviito zviri kudiadvise vari kujeka. Saka kuchizonzi imamuzive here kuti maitiro ake maushamisika neizvozvo kuti ningaba hamuzoti mbavha. So zita rakuti mbavha rasimbiswa ratsitswa nezviito. Saka Esau kamuitiro kakaita kuti asanzwanane naMwari, but Mwari ari kuita argue through muprofita kana kuti mutumwa wake kuti but hamusi kuzoona here kuti wana wamunhu wanawo, but nokuda kwokuti miitiro iri kusiyana ndiri kubva ndabudisa pachena kuti uyu anesi kuda pazvaari kuita, imi mofungidzira kuti kuwenga hawasi wana wamunhu wanera. Ndozvainotaura pa2. Kana uri wana wamunhu wani, zvandakaita zvinezvi muri kuona, haugone kundipatsanura for example nemadzikoma angu angava kwabamukuru kana kuti kwababa mudiki, because zvinonzi ava vana vomunhu mumwe chete. Muri kuona hazviite pakuti uti uyu ndichingwena uyu haasi onzi pamusana peonzi ndokwababa mudiki. Baba mudiki aniko chingwena wanotanga kutotarisana vanhu kuti dzichirairai. Saka kuna Mwari Esau kana kuti Jacob wana wake, but pautu hwavo the other one is doing zvisingadiwe naMwari, and Mwari wobudisa pachena kuti but dai kuri kuti waita seuyu. Murikuona? So ndiro dingindira riri kufambwa naro muna maraki. Apa ndangoti kuitira kuti vanhu vasina kubata wave mupikicha yakanaka. Maraki kuwaka pakapodomoka, kune ane pakapodomoka Mwari vari kuti but hausi mwana woumambo here, hawaingagamushika here dai wakanga wapaita kuti pange pakanaka, kwete kuti ndinowenga ngana. Muri kupaona? Saka ndipo paipo kuti tazoone shoko irori nokuti rinotaura kuna Isaya kuti wana vako wachanziwa vakiwe pakaputsika. Wana wani the remnant vanobudira kukuramba wakachengeta chitendo chechokwadi ndiwo vane mutoro iwowo, because Eria kana achiuya anouya ari nemhomho kana kuti nevateri. Ngati mhomho ndofunga ndisina kuisa language yakanaka. Munhu ane spirit of prophecy unazotaura kuti ndakaona kumazuva ekupedzisira wari musimba nemumweya zvaEria. Urikupabata zvakanaka, but hazviperi musimba nemumweya because Eria wacho akadamura. Ari kujeka ende wane nhoroondo, wanoziva nhoroondo. Elijah achiri muTishibite, muTishibite haana kufamba ega, akange aine wateri. Kujeka same Eria anozowa nemumvuri wake before Christ auya. Muri kubata zvakanaka? Imini redenga iro
there is someone who foreshadows Elijah before Christ. Iye anenge aine vanhu vanenge vachiteera futi umwe. Mashure. NdiMwari ari kuseta precedence kuti zvaona zvakadai so nekwakupedzisira zvinhu zvakadaro. Saka hazvisi mini kuti Eria ari kunzi wari musimba nemweya wake wanenge wari pasi pake. Zvagara zvitoripo. Hamilishona inotora yakatisiga. Murikuona? Saka nyaya yake inyaya inotaura mipanda 2, but chishuwo nevavariro chinangwa chiri chekuti zvinge zviri chimwe chete. Pari kujeka? Kana tichiti mipanda 2, ndekuti Sataniwo haazivi chinonzi fairness mukutanga kwake, mukurasisa kwake. Zvinoita 2 nenzira chete yekuti there is truth, the error. Pari kubatana? Pane chokwadi, pane nhema. Asi nekuti mhando haisi fair pakurwa kwayo, nhema dzinogona kuita mhutiputi dzigouya dziri kind nekind, asi chokwadi chinenge chingori. Urikuona? So Satani ane advantage yekuti ane mhando dzakasiyana siyana dzenhema Mwari akamira nechokwadi. Urikuona patiri? So ndiri kuti zviri zvikwata 2 chikambe chiri chikwata chinomirirwa naJakobho ari kunzi pavhesi ya2 inga Mwari anoda Jakobho achiwengasisa. Ichi chikwata ichi chinomirira remnant kana kuti musaririrwa mpaka naKristu achiuya wevanhu vakamira pachitendo chaJakobho kana chaIsraeri wazokwadi. Vari kujeka? Rumwe rutivi urwu ruri kuzotora type yaEsau ari kunzi handisi kuwirirana naye panapa. Ndokuti chitendo chinamato chiri kufamba parisiri zvokwadira tenzi, but parisiri zvokwadira tenzi rimwe racho rinenge richienda rakadai, rimwe racho richienda rakadai, rimwe racho richienda rakadai, obva awanda kusvikira tichiva nezvitsama zveungano. Imwe ikada kupinda 3, imwe ikada kupinda 4, imwe ikada kupinda 5, imwe ikada kutobata sabata correct, imwe ikada kupinda nesono. Dzese idzodzo kuwanda pachirungu vanoti these are simply denominations, but zvese zviri musaga rimwe chete rokuti asi hazvisi kufamba paimbira chokwadi. Therefore haiti Israeri ari Jakobho, asi ndi Israeri ari Esau, kunyange vanhu vangu vari matwins. Ndoda kuti zvibatike zvinhu. Yes. Unoona zvakanaka? Saka Maraki pana mutoro achitobva kuna Mwari, kwete zviye zvokuti anombotumidzirwa kunzi saka uri kwauriwo uchienda, anzi kuti Maraki, kuti messenger from God or of God. Anotanga atogarwa naye basi tenziwo tichiona pana ndiri kuda kuti ufambe neshoko rinoti tichaiona zvakanaka nyaya yaMaraki because haina kuchipa. Amen. Ringaifanira pati tichidai sokupfuura. Maraki ndi Eria. Arikucheka? But Eria ndiye nhasi uno ari kuzoimbwa mudzikereka Eria nongoro yemoto achinzi aenda kupi? Eria zvechokwadi akaenda kudenga.
murikubabata zvakanaka. Aende kudenga, munhu ari pachigaro chaMwari kwenguva onzwa munakiro nemufambiro wedenga nokuyera kwaro kwechinguva kusvikira Mwari achiti kamudhuze munhu wangu. Murikubabata zvakanaka. Because uko yanga yatongiro zuku akaenda asina kuona rufu. Onzi chisevera panapa, osevera pachigaro chatenzi. Tenzi woti, look, ndakakudhonza kubva kuya. Ndine nyaya, remember ndakati zviya kunenge kuchizova nekudzokera kwako uko. You need to go back. Murikubabata zvakanaka. Haatiba Mwari nemunakiro wekuita kunoku. Andizoti ndinozogona kudzoka futi here kuye kumaporipoti kwakakura undiendesa kuyo. Anodzoka, but hazvisi dambudziko kwaari bakuti anodzoka sei. Ndoda kuti pamatike ipapo. Ndikutaura chiprofita wangu. Haatomboita question kuti kachirudzi ndinoenda nengoro yemoto zvinosvikika pasi paipai nengoro yemoto sokubva kwandakaita. Mwari vanoti uchadzokera uchifamba uchironda tsoka dzatenzi wako. Nekuti ndini tenzi wako ndakukutuma neshoko iri. Saka achinzi Maraki mutuma akabva kuna Mwari. Haleluya. Saka anouya ari munhu again kuwanhu. Anokumura, he removes body yehukirosi waanga ari. Nobata zvakanaka. Ende tichitaura nenyaya yekuti akaenda kudenga ari dangirosi. One teaching yekuti munhu kana afa is now in the angel in heaven. No, that's not right. Hazvisi izvo. Wachazoita maangel panouya Jesu Kristu womutswa mumwari wozoita maangels. Urikubabata zvakanaka. Uyu akaita angel because akatenga akaenda akakwana. Bible was translated into heaven. Kutaura kutranslata kuchinja mutauro kuisa mutauro unonzwika. Bhodhi yake yaitaura zvepanyika panapa ikachinjwa kuita bhodhi inotaura zvekudenga zviri maangels. Murikubabata zvakanaka. Handipo hangu pane nyaya yangu. Ndiri panyaya yekuti anonzi unoita munhu pawanhu sezvakaita tenzi wako kana uchidzokerawo. So anodzoka Eria achitobarwa kari kamwana ane zita rinotongotaurwawo semumwe munhu. Vabereki vacho vanogona kutopa vasingatoziva kuti kana kuti vachiziva kana kuti vanenge vane mweya waMwari sezvanga zvakaita Maria. Akabva ataura kuti muchamuti Jesu nekuti anobvisa zvivi zvevanhu. Urikubabata zvakanaka. But uyu paanoberekwa opuwa zita. Mai ndiyo Jesu paakapuwa zita rekuti Jesu aberekwa pasi panapa. Uko kwavaziva chidzidzo. Jesu kuti anobvisa zvivi zvevanhu panyika. Uko kwaadaidzwe iroro takamboiparidza nyaya. Nokuti hakuna zvivi zvinoda kubviswa penyu. Parikujeka. Saka uyu paanoberekwa pasi panapa haaberekwa obva atumwa chimidzwa zita rekuti Eria. Anouya angori munhu pakati pavanhu. Anotogona kutonzi chatikomoro. Mati anonzi anzi anonzi saizvozvo. Urikupaona zvakanaka. But hazvibvise pamisheni yaanayo. Parikujeka. Azofamba achikura. Bhaibheri rinotaura nezvaJesu Kristu kuti akakura muungwaru nemukuru. Iye anokurawo akabatwa nedenga. But mukubatwa nedenga imomo anotogona kutoenda kusiri kwebhuku zvomunhu pakati pavanhu. NdiJesu chete anonzi akaita munhu but haana kuzooneka achitadza. Urikuona?
uyu anotoda redemption, anotodawo ropa raKristu kuti apone, because anozoita munhu kwavanhu. Ende kuita munhu kwavanhu kune bosi, because unogona kubva waita munhu. Saka message yake Marakai ishoko rine a clear distinctive line, rine mutsara wakanyatsoti swatu unopatsanura pakati pechakaipa nechakanaka, because pari kunzi anenge asimbirira muchakaipa handinzwana nebanaye. Ndosaka zviri mutoro pamusoro pemurume uyu anonzi Maraki, nekuti uri kufanira kudzidzisa, ari kunzi Israel, but Israel ari kuenda kusiriko. Uri kwanza zvakanaka. Ndosaka tati endei pavhesi ya6. Vhesi ya6 iri kutaura kuti ko wana wavanhu, vanakomana havakodze baba wavo. Muranda haarembekedze here tenzi wazvo. Svikanzi pese papane pachinzi akasadaro manengezaita mwana pakuti vamwe vane hasha vabvati vangu ndinobva ndamupfuura uraya kana akadaro diitirwe izvozvo ine. Ko muranda anzi handoswera basa. Tenzi waro kuti but inini handisi baba wenyu here zvakapfurikidza. Ko handisi tenzi wenyu here, sei muchindizvidza? Ende unoendera mberi achiti kana ndiri tenzi, kutyiwa kwangu kuripi? Ndizvo zvinotaura Jehovha wahondo kwamuri imi waprista. Paribva pataurwa waprista, wanozvidza zita rangu, waprista. Maraki ane mutoro weshoko rabva kuna tenzi waIsrael. Urikubata zvakanaka? But shoko iroro richiturwa riri kunzi asi imimi waprista. Izvi zviri kuitika izvi, iri kutambika izvi, muri kuionawo? Urikubata zvakanaka? Regai ndipete neku hatisi kuzokwanisa kusvika kutuba izvinezvi, asi wadaidza kutaura wari. Haleluya. Regai ndipete nekuti nyaya yacho iri kufanira kuadresiwa kuvaprista. Ndo primary target kana achitura shoko iri. Vari kucheka nguwai, but muprista chii nasuru Afundisi. Muprista chii? Mufundisi. Vari kujeka? Mufundisi, vanhu vakunzi mafundisi nhasi. Saka muchiona tichitombotya kudaidzwa mazita evanhu. Muprista ndiye akabata umbudu yezvikoshwa zvechinamato chaMwari. Vari kujeka? Yes. Iyeyu kana akange humbudi akupota achikanda tunonuhwa umu, onzi burira vanhu, anozozomuburira kanopfungaira. Ononzi munotanga muchitunzwa kupakara hatuchadzoka dzui. Murikuona? Tukada kudai sono kaikonza aiwa kadaidzi iwo ungabvunza vabva muna muprista. Kusvikira vanhu vakudya zvinhu ndataura dimina ne ndiri kuti mumazuva atachava chero tenzi wane something against vanhu vari muzvinzvimbo zvakakwirira mumakereke, men of responsible position muchechi. Mubvunzo uri kuti hawazi wana wangu here, hawazi waranda wangu here,
but seiko zita rangu riri kubatwa kamubatire, mavadzidzisei kuti vagozoita izvozvo naMwari wavo. Ndo pane nyaya vari kucheka. Saka Maraki itsamba yerevival and reformation, but paine question mark nga kumprista. Ani nani ane chidano tinogona kunzi mufundisi by ordination kana kuti nokuti tiri kuticha kuchechi hazvina bandaa, as long as uri munhu ari pachinzvimbo chokufidha makwai aMwari, uri pachinzvimbo chokudzidzisa. Tenzi wari kuti but zvamuri kudzidzisa, sei wana wangu, sei waranda wangu wachizvidza zita rangu, maticha kamutichiro rudzii? Ndo shoko riri kuna Maraki, ndo nyaya iri kunzi svitsai kuna Israeri, tinzwana nekuti zvakamira sei. Neiroro shoko nhasi uno, regai timbomirira ipapa. Mwari wari mubatsiri wedu, tine zenge taakupinda muchapter 2. Chapter 2 ine zenge yakuisa pachena zvitsemo, kutsutsuma kwaMwari kwakatakurwa naMaraki kana kuti naEriya, iri nhau yokuti pagadziriswe makwara, pawakwe pakapodomoka, nekuti ishoko remazuva ekupedzisira is actually the final warning inopuhwa kuvanhu kuti vagadzirire kuona muponesi wavo. Mwari vakomborere kuimba kweizwi ravo nekuti ndereshoko ravo. Amen.